Today is another beautiful day again kuti titaure nezvemaprofita enhema. Let me tell you this. Kunze uko pasi pezuva pane about 90 if not 95% of false prophets. Most of the famous prophets that you know right now, I'm not going to be ashamed, but I'm not going to mention names, of course, but I'm going to tell you that most of the prophets that you know right now, they are false. Shoko raMwari rinotitaurira isusu kuti vachauya vaprofita venhema. Iwe unoziva ani muprofita wenhema. Kana usingazivi kana one, you are in danger. Unodaro wakagara pane one izvozvizvo, uchibeliever pane one izvozvizvo. And inini, I listen also to false prophets, but I will tell you why I listen to them. I listen to false prophets so that I can know the devil's plans. If it's towards a country, kana muprofita wenhema achiprofita about a country, a specific country, anenge achitongokuudzai simply what the devil is planning against that country or what the devil is planning for that country. Muprofita wenhema akaprofita kuti kuZimbabwe kuchaitika zvakati gore rakati. It's just that anga ari kumeeting yaSatan. And aziva information iyoyo ari kumeeting yaSatan ku-underground. That's how he knew. So he's coming here telling you kuti ndakaprofita zvinhu izvi, but no, anga ari kumeeting kwairongwa zvinhu izvi. Because my agents of darkness ane kwaanosangana ku-kingdom of darkness where they discuss zvinhu zvakafanana nezvavari kuda kuti zviitike munyika dzakasiyana siyana. Even when you hear prophets vachitotaura kuti Zimbabwe yakuzobudirira, Zimbabwe yakuzonaka, they know kuti Satan has a plan and Satan akuzobudiririsa nyika. Remember pavideo yangu imwe ndakamboita last time, ndakambokuudzai nyaya yekuti Zimbabwe yakuzobudirira. But kubudirira kweZimbabwe kana kuri kubva kuna Satan, just know kuti there is going to be so much sin in the country. Sin yamusati mamboona. Right now tinogona kupopota kuti Zimbabwe yanga iri corrupt or Zimbabwe yanga iri inogona kuuya kuzonaka, kuzoiva nice senyika dzese dzamunoti dziri nice, Zimbabwe kuzotonaka kudarika South Africa. But of course, to those of you kana kuti kune avo vasiri mabelievers havambofeel anything bad, they will appreciate kunaka kwenyika. But kunaka, hakuna nyika yakanaka isina chivi. I am telling you. Hakuna nyika yakanaka isina chivi. Hakuna nyika yakanaka ine utsvene mairi. The proof is here. Look at all African countries or European countries that are rich. Uone iwewe kuti dzine utsvene madziri here nyika idzi kana dzine umwari madziri here. Nyika zhinji dzakabudirira ndo dzinotendera chingochani, ndo dzinotendera zvimwe zvinhu zvingori weird so. And makazvinzwa recently kuti Zimbabwe yakuda kuconsider. Zimbabwe yakaendeswa kucourt nevanhu vanoda havo kuroorana murume nemurume, nevanhu vanoda kuroorana havo mukadzi nemukadzi. This is another great sin that is coming in your country. Chinhu chama musingatolerate, but muchazochitolerate zvenyu because makachemera kunaka kwenyika. And if I am to tell you, Satan anogona kunge ari kudaira munamato wenyu wokudai nyika yanaka. Because kunaka kwenyika kushata kwezvimwe zvinhu. Zimbabwe paichanaka, I am telling you, even pfuti chaidzo muchadziona dzichizara muZimbabwe. Marobharies muchaanzwa kuti awanda sei. Ngito idzi muchadziona. Zvinhu zvakawanda zvichaitika. But zvisinei nekuti hanzi hurumende ndio iri kuzvikonzeresa. Hurumende inenge ichitori bo zvakanaka, ichitotrita vanhu zvakanaka, but chivi, upombwe kana zvichawanda. I am telling you. So back kunyaya yangu yema-false prophets. Ma-false prophets akakuprofita chinhu, akakuprofitira something muupenyu hwako. Don't be amazed. Wobva wati hanzi ndakutoenda kuchechi kwake because aprofita something chakaitika muupenyu hwangu. False prophets can pray for you utopora. Don't be deceived nevanhu vanokutudza kuti hanzi false prophet aporesi hainema. No, unotopora. I will tell you in my experience yakamboitika kumashure uko, even before namboita zvokunamata izvo. Ndakanamatirwa inini nemuprofita wenhema, wandotodeclare kuti muprofita wenhema right now. Ndaive neproblem yenose bleeding, right? Ndakatonamatirwa nanhasi handina problem iyoyo nanhasi. Yakaenda gone, but ndakanamatirwa nemuprofita wenhema. And I know kuti muprofita wenhema, and because I know kuti aita nezvei, aita sei. Munhu mhombwe chaiyo iri mu-kingdom of darkness inotokunamatira ukapora. Chii chinoita kuti unamatirwa uchipora?
An affliction, usually it's a spirit, it's a demon. So it's just a higher spirit. I spirit hombe, zi demon is hombe riri kungodzinga kademoni kadiki. Riri kungonegotiata nekademoni kadiki. But what they do now, vanokuporesa kune rimwe side. It's like an exchange yezvirwere. Unogona kuti waporeswa nose bleeding, unogona kutanga kunzwa gumbo. That's what they do. Saka it's a spirit inongocommunicate neimwe spirit kuti iwewe ibva pamhino ipapo enda unoaffecta gumbo. That's what they do. Iwewe problem yaungaonayo inogona kupera, but maybe after 5 years kunogona kuzongonyuka imwe yawasingazoti yakabvepi, but inyaya yeagreement inenge yakaita nemaspirits wayo kuti alright, iwe uchibva pamhino yake kuti timuprovise kuti tiriwe kwaMwari zveshuwa auye azonamata muno muchechi. Let me tell you, muri kuona izvo zvizvi vana Masowe, mapostori nevanhu vanoprofita vari dominant munyaya dzekunamata idzi ndo vari kutora vanhu vari kubuda munana SDA, vanhu vari kubuda mumazichechi mahombaya, vana Roma, vanani, vanhu vari kubuda mumachechisi wayo because akatonhora spiritually panyaya dzekuprofita vanhu nekuhila vanhu nekukasa mademons. Machechisi wayo akati porei. And vana vamazuva ano, generation yaiko zvino izvi, Gen Z, vari kufloka vakananga kumaprofita because they want prophets to say what they want to hear. Toda kuti takagara muchechi muya vatonzi, today is your day. Today is your day, receive your car, receive your healing, receive your this, receive your that. For 20 years, you've been shouting, I receive, but you have not received anything. But because that prophet prophesied and gave you a job, prophets, false prophet can give you a job. I'm telling you, 100%, so that you are stuck in your comfort zone. Unonga kuti paunenge usina basa paya Satan anogona kuona kuti uri kudisturba kingdom yake. How do we silence this person? Konzi, what is he praying for? Go and listen to his prayers. Kunouya kamonitor lizard kadzvinywa apa kana bete kana cockroach, gonzo. Rinouya mumba mako urikuona kachiti nzve kachimhanya. Kana kachizoteerera zvakumunamato wako, kodzokera kuna master wako konotaura kuti mukomana ari kunamatira basa, ari kukumbira basa, kunzi anetsa kingdom, mupei basa anyarare. Powa basa riya riya ubva wanyarara. Back kunyaya yema-false prophets. Ndatinini ma-false prophets akawandisa. And kana usingazivi 5 of them, you are in danger. Trust me. Kusaziva false prophet kureva kuti Bible charo wasati wariverenga. Kana wariverenga Bible, you will be able to point kuti Ningi is a false prophet, Ningi is a false prophet, Ningi is a false prophet. Handisi kukutumai kuti muende munotuka vanhu paFacebook mushima kuposta kuti Ningi is a false prophet because now maakuziva Bible. No, ziva iwewe nemoyo wako, woudzawo family yako so that they are careful. But asi zvokuti unofamba uchishambadza because this zvinhu zvakatotenderwa naMwari kuti zviveko, kuti kumboita ka deception kekuti Mwari vari kuda kupepeta vavo. Panopepetwa paya pane zvimarara zvinorasika pachisara the actual thing. Ndo zviri kuitwa naMwari apa. Gold being purified in fire. Mwari ari kuda vanomuda vasina kumuona, vasina kumunzwa. But isusu tiri kuda mamiracles, isusu tiri kuda kuprofitwa. Mwari ari kuti haiwa, vari kuda kuprofitwa regai vamhanyire kuma-false prophets. Hanzi kwadzinobaiwa matumbu ndo kwadzinomhanyira. Let me tell you again about this thing about false prophets. Maprofita enhema, mazhinji acho mamwe haasi kutoziva kuti ma-false prophets. Akatongofananawo neni newe. They are also deceived seni newe. I am telling you, don't ever think kuti ma-false prophets ese anotoziva kuti I am a false prophet. Kune muprofita wenhema, atori muprofita wenhema ari kushanda nespirit yaSatan, ane core yespirit yekwaSatan. But iye asiri kuzviziva. Let me tell you how this happens. Prophet vako or prophet vaunoziva vaya vakaenda kugomo vakanotsanya 3, 4, 5 days variko, or a month or 3 months variko, or 1 year or 3 years variko vachitsanya. But then kwakaita a spirit yakauya, a fallen angel or Satan himself akauya aona your zeal, ndobva ati my son. So Satan chitsotsi chaanacho ndechekuti akatokufidhai image yamunoti imi yaJesu yaya. Ukanzi izvozvizvi that the image raJesu, it's so easy for you to go on Google and download the image of Jesus and send to people. But who told you that's Jesus? It's not Jesus.
It may be the devil himself. He programmed your mind kuti mimi pamunongoona that face munobva mati, oh my Lord, here I am, speak my Lord. So what Satan does, uri mugomo imomo, uri musango imomo wakatsanya, he comes in his glory. Satan anotori nekaglory kaanotori nako kakubwinya kanotori maari, kekuti maziso ake anenge ari runambi rwemoto so omimika voice raMwari, because Satan knows God. You think he cannot mimic God? The only way yaunogona kuziva kuti uyu ndi Satan or ndi Mwari is when you know your Bible well, like Jesus. Some of you will think kuti kana ndiri pakunamata ndichitsanya ndichiita sei Satan anenge achitonditya hasviki. Akauya seko pana Jesu paanga achitsanya 40 days and 40 nights. Satan akatoenda kuna Jesu after 40 days and 40 nights dza Jesu, which means Jesu anga akayera, utsvene hwese hwakazara, ari fully charged. But Satan akaenda akati, bow down to me ndikupe zvese izvi. Because Satan apa aitoziva waari kutaura naye, so akaofawo according to the knowledge and wisdom of Jesus. But what about you? Iwewe Satan anongouya ungoti, my son, I want you to go and start a church, but take this stuff, take this road, it shall be your protection everywhere you go. Do not leave it. Put it in your car, put it in your boot, everywhere you go. It shall be your protection. Whatever comes your way, nzvimbo iyi ichakuudza kuti pane dambudziko rakuya, kana kuti nzvimbo iyi ndo ichange ichikubatsira. It's an angel. So you have an angel with you. So kana iwe usina magwaro mauri, you just simply say, glory be to God. Now God has visited me, but it's the devil. He will come mugemens iroro raunotoziva jena iroro. Yes, he will come with that one. Ouya nemaziso ake ari light. Ouya ne blonde hair, ne blue eyes, ne ndebvu, ne akarova masandals. Satan can shapeshift and take any form he wants. But now, how do you know when this is going to happen to you in future? How do you know that this is Jesus or not, or this is God or not? Ask the Spirit, kuti mabvepi, who is your master? If that spirit is not able to confess kuti ndabva kuna Jesu kana ndatumwa kuna Jesu kana ndini Jesus Christ, that spirit is not of God. Do not listen to any spirit as long as the spirit iyo isina kutaura zita raJesu. Kumenshena, just ungorimenshena so. The name of Jesus cannot be mentioned in the spiritual realm. So my demons, my spirits, they cannot mention the name of Jesus. Because the name of Jesus rinotori bomba pacharo. So muprofita uya wamunobhiliva maari, zvakaitika kwaari ndezvekuti akati ari mugomo, Satan ndobva auya akati, my son, I want you to do this and do this and do this and I will be with you. Right? Profita ndobva apuwa tsvimbo, ndobva apuwa holy water, anotori nekamvura kaanenge anako muprofita wako, wokuti every time paari kunzi pari kunamatirwa mvura paya anotora kamvura kakabva nako kugomo kaya unoti tso kanogona kupedza kamvura ikako ka 2 liter kachigubhu ikaka kanogona kupedza maybe 20 or 40 years achingodropa madrop chete, because anenge angoudzwa kunzi kadrop chete kungonyika chigumwe wotodropa, it's enough, tatodilota mvura yese. Yeah. So muprofita wenema munomuona nekushandisa maobjects. Zita raJesu iro pacharo rakatonaka, rakakwana, rakadaro, haridi kuwedzeredzwa. Kuona munhu anozoti pamusoro pezita raJesu oti o dombo iri, o anointing oil, o wristband, o this and that, even your papa, kana vakambozviita, even vakazozvisiya, vanofanira kuuya kuzotendeuka. Kana vasina kutendeuka pamberi pechechi kuti mvura dzandaikupai dziya nema anointing oil, it's either vaitongozviita wavo for business, for making money, or he was deceived. So many of these false prophets do not know actually that they are deceived. Just like my members avo anenge asikutozoona akadeceive you. So the spirit inenge ichitoshanda muchechi imomo ndeyaSatan. Ndosaka ichizounza zvimwe zvimadoctrine zvokuti imi makatarisa mune muchiti, what kind of a doctrine is this? But iye manje anenge ari so convinced kuti doctrine iri ndarwanda kumweya. Spirit yakandidaidza ndiyo same spirit yandipa this same doctrine. And the spirit yakauya ndiri panguva yekutsvaga Mwari. I'm telling you, Satan anotouya uri panguva yekutsvaga Mwari. Wakatojegera uchinamata 40 days and 40 nights, Satan will pop up and say, my son, I will be with you.
Let me tell you, mareligion ese amuri kuona vana Islam, vana chichi, zvimachechi zvizhinji zvamuri kuona izvi zvakatangwa nemafallen angels. Saka uchiona even Islam inotokuti takasangana naGabriel, Gabriel. They will never say Jesus. The spirit will come in the name of Gabriel. So that's why muchiona maprofita yokumasoweni kupi kupi vachifarira kuti Gabrona, Gabrona, Gabrona is the same spirit. But maspirits aya ane marituals anoitisa vanhu mumachechi. Anzi tonamata takatarisa kumabvazuva, anzi tobvisa shangu, anzi toita sei. There are a lot of things that you won't find in the Bible. But Satan akangwara manje anotsvaga a scripture oshonyorora that scripture oisaire doctrine. Because vanobvisa shangu vaya vanoti ivo hanzi Moses akanzi bvisa shangu nzvimbo yauri itsvene. Chinoita kuti nzvimbo ive tsvene chii? Inawa yekuti Mwari ari panzvimbo ipapo. Right? So Mwari haasi kuchechi according to the Bible. Mwari anesu patiri. Saka isusu kana iri nyaya yekubvisa shangu kana Mwari ari mandiri umu zvakureverwa kuti ndofanira kugara ndakabvisa bhutsu. So kuchechi kwaita kutsveneni mhaka yei? Kuchechi kwaita kutsveneni mhaka yei? Mwari havagari kuchechi. Mwari vanogara muhana. So I'm urging you, kana usati waziva false prophet, enda unoverenga Bible. Ukariverenga from Genesis to Revelation, you will come back and list all the false prophets according to their deeds that you have seen. Madeeds avo acha expose kuti these are false prophets. Vazhinji vanomhanyira kuma big churches. I am telling you, nyama yakaora ndo inomarwa nenhunzi zhinji. Vazhinji venyu munomhanyira kuma big churches muti ndo kuna Mwari. But I'm telling you, nyama yakaora ndo inomarwa nenhunzi zhinji. Ma-celebrities ari kufloka in kuma churches mamwe achienda ikoko achidi hazvirevi utsvene. You have to see the transformation of those people. Kuti vanhu ava ma-celebrities ava vari kunyika, alright, vaenda kuchechi, have they transformed? Vachinja here upenyu hwavo. If a person is a secular musician, munhu anoimba nziyo dzenyika onzi aenda kuchechi, tinofanira kuona a change mumunhu iyeye. Tinofanira kuona repentance yekutoti even music yanga iri paplatform pake deleted. That's why it's so difficult for famous people to come to Christ. Why? Because imagine ningone music yako, music yakaita ma-million views and all that, and music ichiri kukubhadharana nhasi. But paunouya kuna Kristu kunonzi song iyi yaimba about the devil. You have to delete. You don't have to earn from this video anymore. You don't have to earn from this song anymore. Delete it. So zvinozorwadza mutendi izvozvo. That's why makaona even scenario yaBaba Harare. He could not delete his songs. But as a believer, you were not supposed to earn from music yakadaro here. So it was difficult for him kuti vararame new music. Because my Christians, isuwose my Christians, tinongoda kuconsume chete, we don't want to pay. Nyika ndo iri kubhadhara vanhu ava. Voita mari nekunyika. Therefore, havachadi kuuya kuchechi. But maprofita enhema ndati inini ariko, Hobho. Unovaona maprofita enhema nemabasa. Vanotengesa ma-wristband, vanotengesa zvidhina, vanotengesa ma-anointing oil, vanotengesa holy water. Even vakasatengesa vakakupai zvinhu izvi mahara, still they are fake, they are false prophets. Vanokupai matombo, vanokuti tsvagai mashizha emubestridge, vanokuti bvisai shangu. Let me tell you, panonzi bvisai shangu kazhinji chinochitika paya. Maprofita mazhinji anoti vanhu vabvise shangu anoshanda nenyoka. Saka nyoka manje zvainoita inofamba ichicollecta ma-footprints enyu, information from your footprints. That's how the prophet is able to prophesy to you. Pamafamba netsoka paya panonzi panonokorwa tsoka nevaroyi zvozodi. Tsoka yako, it's a point of contact. Pawatsika yo, it's a point of contact that a witch can work with to get information from you. So those people vanoshandisa nyoka yavo, yachifamba pamusoro petsoka dzenyu papaya. Nyoka yafamba pamusoro petsoka yocollecta information about you. Then Profita is able. That's why muchiona zvichitwa pang'anga, even pang'anga. Vanonzi bvisa shangu kunze kwedare muzukuru. Why? Because the snake has to roam around. So kune ng'anga dzapfeka magemenzi, kune ng'anga dzakabata masuti neMabhayibheri. Bible haritizi, even masatanists vanotoriverenga back to back.
Bible iro pacharo ingori book, but when it is used by a person who is holy, it becomes a different thing. So don't be surprised. How is it that Satanists can read the Bible? They can read. They can even read and mention the name of Jesus in the Bible without them being affected. Why? Because they are mentioning it in flesh. But if they are in their meetings, in their spiritual meetings, they study this Bible in flesh. Vatori kumba kwavo musatanisa vakagara naye tostada Bible kuti ndoda kunoataka pastor vaya, so let me see kuti ndezvipi zvivi. They have to study the Bible kuti vazoziva kuti vanokudeceive sei, vazoziva kuti vanokurwisa sei. So they have to read the Bible. So they have to cause you to sin. Because they need to make sure that Christians are poor and they are enriching their own people. Just as they do, kana makristu mazhinji, the reason why vari poor is in a way kuti Satan uses the Bible against them. Satan anogona kuona kuti, okay, this person has been praying for a child, but there is an angel of God coming with a child to you. Just as you have heard the story of that Satanist. Ngirozi yaMwari inenge ichitouya zveshuwa negift. But Satan anonyatsoona, oh, there is a gift coming. So manyai vakomana munodisturba munhu. Uita kwarewo nemukadzi wako uri kumba, uita kwarewo kana nemwana wako orowa mwana wako nembama or whatever chinongokutsamwisa. The angel of God painouya nedelivery, ichisvika padelivery inokusvika iwe usiri pareceiving mode. Therefore the gift yawavigirwa iyaya, it's either the angel icharwadziwa yodzokera negift or ichasiya padoo pako kusvika waready. But the devils will take it away and you will mock God. God, why am I barren? God, why do I not have a job? God, why do I not have this? I'm telling you, the earth is the Lord's and everything in it. Orange, mango, magwava, everything that you can think of, gold. As no secret of my devil agents, as no gadzira Satan, gadzira you and me, vanamari. And we should be the ones accessing it. But pane mumwe munhu ari kuclaima inheritance yangu inini newe, isusu takavarairwa. Pane vanodya zvevapfupi nekureba. Amene pane imwe vhesi inotaura ranzi, those of darkness are wiser than those of the kingdom of light. Something like that. Handichanyatsoiziva vhesi iyo, but iripo vhesi inototaura kuti vanhu vekudarkness vakatongwara kudarika vanhu vekulight. That's why vachititorera what is rightfully ours. Because God is our Father and we are to inherit everything He gives us. So ladies and gentlemen, thank you so much. I'll come back with another video tomorrow. I'll see you. Please click the subscribe if you are not subscribed. Buy a subscribe button, buy a notification bell. Ndichange ndiri paGokwe apa ndichiita mavideos anaya, ndichitaura nemi ndichikuratidzai Gokwe tichitaura nezvaMwari. I'm so passionate about the kingdom of God. Peter Mutarani, signing out.